looks like Nelson Chamisa's retirement has turned Wopo Chimono into a marriage advisor. Azvina kumira zvakanaka. Panapa kubva makore aya mukuzvidzidza kuti Wopo Chimono akatogara aitopisa madays epolitics achingoti kwakati kwazoitika zvakati overall was commentary rake. Kunigirigini give hostel zvazodai overall was commentary rake. Maira zvodai chibaya zvodai. Team racho rakawandisa kunzi kumabvuku kwazodai so munokoziya kwana nigirigini kwaikwai kwana kufa kutizwe wekumabvuku ya saka Scott wacho akazodai. You see nyaya dzese those guys kubva pakangonzi uyu vhangu mukuru wacho vhangu sama break akati ainini zvepolitics imimi chimbo sarai muchiita zvinhu zvenyu ganimbo try kuraramaka private life iko zvine zvemukuru hapasisina zvimwe nyaya dzichiri kunyanyobuda ende vanhu manje vanenge vajaira kungonzwa something from you. Ndakuona manje nyaya because uona kuti mukuru anga asvika pakuti anga akutodhisa futi ndana Chamisa vacho pano anga kutobvunzwa kuti saka side drake chericho ri ndiripi ika zvinezvi pakashata pakaomba mukuru haasi kubudika budikira achitaura dzimwe nyaya dzimwe dzematongerwo enyika zvokunyanya panapa kutaura zvazvo marriage advisors nezuro kambo poster post yemazondo hanza vakomana Roy Mazondo muzodididi you see makaiona mese ende vanhu vashaita ha this guy akakwanere but anyway inyaya yekuti munhu anenge akuto inspire wana nazuva havani vaibva kuti varingoramba vachipisa vachitaura nyaya idzodzo nana evidence jera vanhu vemakuwa vinokwazisa vanhu vepa zvimafira kureva ichichi zvese zvezve ndoko anenge akuwana nyaya iko nhasi akubudikira kanza hanzi mukadzi hanzi ndiremekedze zvito zvako ndozvinoita kuti akuremekedze. Kune vakadzi vakawanda vakadzidza chaizvo uyezve vane mari vanotomhanya kumba kunobikira mhuri vachitomhoresa murume nemutupo vanenge vachibatwa zvakanaka. Kana uchida ruremekedzo rwaipiwa sekuru vako nana mbuya vako ratidza ubaba waiitwa nana sekuru vako kumhuri yavo. Muchirungu vanoti respect is not demanded, it is earned. Ndo nyaya dzaakubuditsa ikwe zvinezvi ameno mure Zimbabwe muri kudzonawo sei aya ngati tisati tatenda kure tisati nyaya dzifambira zvakanyanya muri kudzonawo sei nyaya dzaakuya nadzo ngomana.